Nyaya yemusikana anonzi iye Ruth Wara inyaya yakakurumbira ikatrenda zvakanyanya pasocial media. Paine nyaya yekuti pakadonetwa mari dzakawanda. Mari idzodzo dzikangotsakatika munhu aine chinangwa chekuti aendeswe kuchipatara kuIndia kuti akwanise kundorapwa denda rechronic kidney ranga ramubata. Ruth Wara anga aine makore makumi maviri nemana ekuzvarwa akauya pasocial media aine chichemo chekukumbira mari inosvika iyo $30,000 yekuti akwanise kuenda kuIndia kundokwanisa kuonekwa navana chiremba vanozivikanwa. Pakaitwa GoFundMe yakatungamirirwa nemasocialites akasiyana siyana anosanganisira King Solomon naJoey Tanaye Nyikadzino ndevamwe vemasocialites vanga vachirwira kuti mwanasikana iyeye akwanise kurapwa kuti akwanise kupora, asi mwari vazotonga nekutonga kwavo kwavaita. Zvichitevera nyaya yekutadza kuenda kuchipatara kwakaita mwanasikana iyeyeye, zvichinzi mari yake yakadonetwa yakadyiwa. Mari inosvika iyo $30,000 yakadyiwa. Amai vake vakapomedzerwa mhosva nevanhu vakasiyana siyana. Mwanasikana anonzi Ashaika Masikata anaya zvaziviswa papeji rake nemhuri yake. Avo vanyora vachiti mhuri yeZimbabwe, ndinoda kutenda nerubatsiro rwamakapa kumwana wedu Ruth nerudo rwamakasiratidza kwatiri tose. Ndine urombo kukuzivisai kuti mwanasikana wedu Ruth Wara atisiya Masikati ano kuchipatara kwaanga achirapwa kugadzirira rwendo rwekenda kunze kwenyika. Zvizhinji zvichaziviswa nekufamba kwenguva. Ndinotenda iyama kana kuti mubereki wake vanyora mashoko ekuzivisa mhuri yeZimbabwe nezvechiitiko chinosvivisa chinosuvisa zvikuru chaitika chekushayika kwemwanasikana anga aine dambudziko rechirwere cheitsvo chaanoti chakamubata achangobva kugraduata mugore ra2022 kuUZ University of Zimbabwe. Ndokorichi yaiitira zvidzidzo. Anoti panguva yaakagraduata ndo pakatanga dambudziko rechirwere cheitsvo ichochocho chazosvika pakumutora. Ndonyaya yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe pano paZimNet 24. Kune vashanya kekutanga, musakanganiwewo kusubscribe kuitira kuti poga poga patinoende nawo munoita vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.